Let it be so, and so shall it be in Christ Jesus. Viewers, wherever you are watching us from, you are watching us as we are broadcasting live from the bottom of the mountain, the Deliverance Center at number 11 Chatter Road with the General Overseer, Dr. Charles Chakavengwa, on a Saturday prayer line. With me here are some of the widows who have just stormed the Deliverance Center to receive food assistance from the man of God, Dr. Charles Chakavengwa. Mama, mungatu zoere zitarenyu nekutima bakupi. Ndandawe yangu prayer line ndina matambudziko andakatarisana nawo. Okay, kana pamazonzwa chinzi shirigadzi dzese dziripo kungadziuye dzigamuchire chikafu, muri kunzwawo sei? Ndapara zvisingaiti, vazukuru vangu vawanawo upfu neshuga. Pazvataurwa kunzi uye mugamuchire chikafu, mamuchichiona here chikafu kana kuti makamusati machiona? Hasati tachiona. Okay, pazouya chikafu mazonzwa sei? Ndapara nakuti haizvo ndizvo zviri kupinda izvo. Mungatitaurawo kuti makaziya sei nezve City Life Ministries. Ndakaona pa TV. Mane makore mangani muchiona City Life Ministries kana kuti mazuva mangani kana masvondo mangani? Ndatova negore. No, mungataurawo kuti chii chamakaona pa City Life Ministries pamakaona chakaita kuti muzoti rega ndiondewo kupreya line ndinosangana nemunhu wangu? Kubatsirwa kwaita vanhu. Vanhu vazhinji vakava ndaivaona vachibatsirwa vose vaiuya kunoku. Saano padatiwo rega ndiende ndobatsirwawo. Tinotenda Mwari nekuti Mwari ndivo vakaita kuti mukwanise kuona City Life Ministries pa television. Mukaita zvakare kuti mukwanise kuuya kuno ku Deliverance Center, mukwanise kuzviwanirawo munana wenyu. Mungada kuudzawo vamwe vakakutarisai vabva kwamabva kumba kwamunogara uko, vakakutarisai zvino pachi kuti ku Deliverance Center kwakamira sei nezvamaitirwa naMwari musi waranhasi. Kuno Deliverance Center kunoitwa zvinhu zvakaminana chainotarisa. Alright, mama. Tinotenda Mwari nezvamaitirwa mukati maupenyu hwenyu. Mungada kutaurawo zvenyu mashoko mamwe ekupedzisira kune vari muno kana vamasiya kumba kwenyu, kunyangwe vana venyu kana kunyangwe muri yekumba kwenyu kwamasiya kana kunyangwe vese vakakutarisa, mashoko ekupedzisira muda kunguva kurudzirawo kuti vazokwanisawo kusvika pano pa Deliverance Center, sezvo tichivhura pano pa Deliverance Center zuva rega rega tichisangana 9 kusvika na 11 inenge iri nguva yekuregister prayer line. Kune vanoda kuonawo munhu waMwari 1-on-1 panapa tinenge takavhura mazuva ose, munoda kuvakurudzirawo kuti kudii? Ndinoti vese variko kumusha uyai kuno kuno rubatsiro rwakasimba. Uyai muzosangana na Dr. Takawe muzoporeswa. Alright, tinotenda Mwari. Imimi mama tinoda kukurudzirai kuti mutore shoko raMwari kuti rive nhoo yenyu huru nediki, kuti Mwari wekudenga aramba achikuitirai zvakanaka. Mwari wekudenga akuitirai zvakanaka, tinotenda.